Utsaid bamanika baraza kamushingaite manje ubhenya njengokuhamba bana kwacho kwakuphilisa ngapina nyuye zakanaka taimwe dozvita kutedzera usvita oh bana zvakambodaka iye ndakidza vakarongeka saka vasorongeka haisi oh taura nyanyi mda aitori bhozva vaatu kamuna nyaya zvese mda tikataure chiro zvetanzwa nemangu tikataure chiro chazviata avese rudunuka mda anotaura nomdaro techema zvakaputisa mubanje nemukomana paniu yapa ndozvakatobata kuti nomuna anoputisa mubanje ndazopedza ndaona huku dzichifamba nemusana tetamana kuyaipi amuroisha mberi asi amusembanje ndipute machibanje ndakaputisa vaitinaoti oh zvaizona huku dzakufamba nemusana tetamachadhomawani Sarokozara uchikosina mari pagweja unokwangoita zvose vakazikatesa utongoita makafida muri pa Christmas ayanguri hakuna chinhu hakuna chinhu ndari makafida muri pa Christmas ndakafida nezvazviripo izvozvo zvishoma izvozvo zvinoita kuti zvikwane ndo yacho nebasa ndinoita zvakakwana saka kuri sei kubasa basa handisina basa musoro basa handisina basa kusabatika mune muri kuti ndendakanaka zvangu chibamirira kuti pakurongodzo dzimwe ivo uyo kwakati mboita tumapisi saka 2022 makatirongere dai zvangu zvikabhalansa ndikona kurongera isati manje zvakasiya sebhalansa nayo asi kutazoi pakuzvirogona kubhalansa nayo manje bhalansa chitaiwa last year rakapera zvisati zvabhalansa this year zvisati zvabhalansa ya zvisibhalansa kana uzogara kunze ndokusina mari manje ndokusina mari kudopedza kubhalansa ipapo zvingaita pane inini zvakatotisunga zvinoita ukatoswera wakarara zvinodariwa nezvakawanda kana doro chaita ndakapedza mapakrismas ndasi asara muri guma doro harina basa harosiri hatina basa chakakosha kurarama muda ataura tikatadzorora nedzomangu dzakawedza ngona munhu asana ngone banga tomapanga dei ndiye mangu kuityisa mangu ndamvape kuti chakakosha mati chakakosha kunya sei kurarama hadoro harina tirisei tina sibonga impilo utshwala awuna ndaba ama-coldrings awana ndaba impilo ukuphefumula nje ukuvuka ekuseni ulungile into zakho okunye kuzolandelele emuva siyazibongela umama wase-Australia support yakho yasithumela imali ukuthi siphuze si-enjoy sometimes sinokukhohlwa ama-stresses wethu nendaba yakho omunye usuka acabanga even ukusibulala mara wena uyasisiza uyasithumela imali mangidla inkukhu ngiphuza ikodringa ngeke ngizibulale ngicabanga ukuzibulala so umama wase-Australia you're a heroine esayidini lethu if ukuthi uzofela la eZimbabwe mamela mfethu umama wase-Australia if ukuthi angafela la eZimbabwe even i-government or even noma angafela lapho e-Australia i-government yaseZimbabwe ngiyangicela singabuya nabo thina abantwana bakho sikuthathe sikungcwabele e-Heroes Acre just because you're a heroine e-Heroes Acre uyangena mama sibonga wena wanopinde wanopinda mama e-Heroes Acre sinjekwari singajoinda isusu kunovatora vauye pa-Heroes Acre mama shamwari
Oh, baba wakamupredator. Soldier love. Ndiri kutsoma ndine. Ngere for 2014 ndichiti Soldier love anofana kana afa. Wakazoisa video. Akaizvo ndakadya $50. Ndakatumira for UK. But ndiri kutsoma aitira kuiona heroine but still maybe due to age chete say. Ayo, ndimwari basati zvinoenda mumarkets. Ndimwari anochengeta. Mubvumirana nazvo ere muda? Izvo zvandodhuna nazvo macho. Mama anopinda kapairose. Takatadze kutsvaga mari kuti tinovatorei. Kana kutaura nehama dzavo kuti please takataura negovernment yemunomu kuti makana vafa tozovaisa pairoseka tikumbire kuvaisa pairoseka. Pamwe ichikatozvinisa kuti vapindeka pamwe ihama dzingarambe. But isusu tichida. Kuti tine chida. Inenge vakangoti yes chete. Tindakatozvifambira kudhara. Mapepa aripo kudhara. Oto kungobaya button. Tikuda enter kubva kuhama. Nokuti vamwe vanoda kuti munhu dota viko kumusha. Vangoti kwa Oliver Mtu. Kwakanzi valenda ora tomboti vabva kwavo valenda waya Mbare munomu. Chinoitika. Chose red carpet. Kubva pacho pavalendera ipapo kusvika pavari kuenda kwese. It's a red carpet. Nopfuura even ya Queen of England. Ava ndi queen. Muda kuvaisa red carpet iri parikwe. Ona veve vanga ri queen. Mafulazi anopera yese. Ona ava hanzi the Queen of England but mama Queen Mother of the world. Mama Africa. Mama Africa. Angazi kuti ngatina ngazi. Makidho Comrade Gudo ina anyazonzvuchi ndivino. Neshona chinda kutadza zvazvo angazi chane zvavanoita. Ndanda uchoti pamwe kuntuka kapasi. Angu tikutenda mama. Alright. Siyabonga ndizo. Siyabonga amandla wa. Aiwa nomzayi. Alright. Chona apa ndi mama. Wali mode kokuzi munhu wechuru. Ndi date. Kadanga ngari date. Ayo. Apa mama mangofanira kuti muri mama muri date. Nekuti zvimwe zvamunotoita zvinotadzwa nevamwana date. Ndigogo. Ndi mama ndi date. Gogo ndo overseer futi. Ndizve. Magara anoplaya marowezi. Ndosaka mwari achikukomborerai. More money, more life. More money, more life. Zashamisike kamuchizosvika kana ages enyu zvinosvika kana kuma 100 something. Vanozota meno chimwe chinhu chaitika mablessing anobva kuna Mwari. Ko timu iyo arisei vakomana timu yangu timu yese kana nyasha na tedra vamhorese ipo. Aiwa handa vasuwa timu dzangu apo zvekuti timu yangu yese Kwete kuti hanzi tiri change kuchama machete. Ana badara Goma El Chapo. Kana Dog. No musati udzire mira. Dog. Goma Tendai. Hanzi Tendai Simbai. Not forgetting Byron Kata in Dubai. But the one and only chief. Chief. On the chief one of the chief. No in Batabas. I want to Kanganui. aiwa timu yese aiwa And Pampacho Pamutinji Kangana Mazita through which is named that Chimimba in Bagacha South Africa. But he never knew one. Asingandizivewo ini ndichivaziya the likes of Ghetto chapels Son of the soil. Son of the soil. Chakaita ndikuzivei mabasa enyu akanaka munhu mbiri yezvinhu zvakanaka ndo inowanzofamba. But pana vanhu vari kukomenda pamavidhiyo vachiti hanzi vanhu ngavatsvage mabasa. Munoti china vanhu ava? Ngeripi rimwe basa? Nemzvinakirwa muchivabhiya but mumwe munhu akukomenda kuti hanzi vanhu ngavatsvage Izwaunzwe kani. Nyarara unzwe. No. Kuri hanzi munhu wekutini ngirimi. Ana mate, ana moyo wakanaka nemoyo weblack. Saka ngasada kuvharidzira vanhu vane moyo wakanaka kuita zvinhu zvaMwari mabasa akanaka. Nekuti wewe unamata Satani. Unoda kutiva mwana unamata Mwari unamata Satani. Iwewe namata Satani wako. Believe what you believe. Tanzi tsage mabasa.
Hamuti kuti matsvage kupi akarasika kupi. Tinaunza zise zvakashata uri wega kumba kwako. Ungatsvage basa ngokutsvaga hune, ngokutsvaga mombe. Aiwa kaboy. Mabasa acho hakuna. Aiwa. Udzitsvaga. Sewa tsvage mabasa asa uzvi. Asi yana kuchero kuti atisenzi. Usaona vanhu vakagara ubva kuti vanhu ava. Kanti hanzi vatengerwa ngirini saka avaende kumabasa. No. Vanoita zvemugeography kuti mwana asina senzi anodzimuramba apa ndozvo vanenge vachistada zvemubhuku vambona mwana ndokambabva everyday. Mabasa anosiyana. Inini ndokosha musoro. Aiziya. Iwewe handi une nchi yaunoita iyi. Wakanga zvemboita. Aiwa. Inini nomboenda kuSouth Africa. Besides painting azviite vakuchinayo days. But une something yekuti munhu ngada kupendirwa une basa rako une experience yaunoziva. Mixa matinta sisera. Tinenge tichori papendi. Vachibva matoataura munoita zvakati zvakati. Takasenza kudhara mabasa acho. Kupenda haindopenda. Unokwasa kuestorwa anytime. Takasenza kudhara. Saka tiende muofisi here. Notende mumaofisi. Komudhara munoita basa re? Ndiri Jack of Hotels. Hapana vandotsvaga. Thank you, Jack of Hotels, master of none. But achireva kuti kuona munhu akagara kuti munhu akatengerwa chimwe chinhu nemunhu ane mwoyo wakanaka. Ubva kuti irumba aende kubasa. Atsvage basa. No. It's a bad reputation. Moyo wako wakati une moyo wasatani. You need deliverance. Tofana kukunamatira kuti ufanane nevanhu. Aiwa, anofana kunamatira. Anamate, asikuziya. For example, you usenza kuzipiziti. Nekuti sometimes breakfast ungaridze rumbe. Anenza gospel show. Sometimes pane vamwe vedu nzonzi pakasoni. Vamwe vacho vatinenge tinavo vamwe veduwo. Situation yavo inenge itori harder. Saka ukazoti munhu ari kutambudzika tsvaga basa. Anozvisungira yabva nekurushaya. No. Adatofinura munhu, adatopedzisa munhu. Ma-qualifications anawo, but hakuna. This is Zimbabwe, guys. Kufananidze Zimbabwe nekwamuri. Zvese ma-qualification, ma-diploma nema-degree. Pamwewo wacho ndakatofunda fura iwewe kuti hanzi nditsvage basa. But anenge angogara pasi. Pabasa pakutosenza iwoka. Kuri kunzi ndauya ikoko inini. Usanyita manager wako. Unoshamisika kuti uya wanditsvaga basa uya. Kuzva manager wangu. Iwewe wati kuti hanzi tsvaga mabasa. Chakunamatira. Aunetsa ndina ndipo kutsamwira ngakutsamwira but unoshandiswa naSatani. Nemuzara Jesu chimwe ngachibve ichocho. Mangwanda kuona kuchitotitumira mari. Ndiyo chotitenge. Usasha. Ati kusaidzi kwangu. Asa unamata. Indonamata but anditaure munhu izvozvo. Satani ndi devil. Ati ariko UK. Isiri muZimbabwe. Asakabva kuno. Anoziya situation nekuno. Utina nditsvage mabasa. Mwangu. Anybody anotitsvage basa. Kana uda kuti anditsvage mabasa. Usakomenti. Tazokufona. Kuti boys. Ndini ningi. Tsvage mabasa. Inonzi Makidho sha. Kana uchida 0733214855. Fona panamba idzozona kuWhatsApp kuti shamari zvakabasa sadye mari yekutumira. Topinda personal. Anybody angandichage mabasa. Pinda personal. Ngatidzokere tatifana resolutions. Wait, Parkerson. Ndikuchage mabasa ikai. Experience yasaka ukata sekta nosera wakatsamwa kaziva. Iwoningi kune ivava vanokomenta. Kana usina zvokukomenta siyana nazvo. Shit, that's that. Waiziya. Nekuti isi tinozvipedza takugumbukira. Ava vanhu avakava vanhu vaMwari vakableswa. Vanotobatsira vamwe vanhu kuti anenge ane situation yakatoma, akapedzera kudya huku kudhara, akapedzera kudya kumwa dringi kudhara. Kaya machemberi mafarari kuti machemberi. Iwe shamari kana uchifamba izvosoka ndakutoona machemberi. It's not easy. Varutenda takumana makataura kuti mama kutumira munhu asi munhu wese Parkerson. Vamwe tarifunza vari muno mari vatotanzi ari kumba kwawo izvi. Izi kutumira vanhu vasiri hama dzako mari yekuti vangospenda. Especially palove machemberi aiva machemberi arifara adunyebura. Kuna vanotisapota. Kuna vanotisapota vanotitumirawo mari. Very sharp. Musasvibiswe nevana vaSatani. Chavanamatira nokuti hamuna mwana waSatani, muise mwana waMwari. Chavanamatira vadzoke kuna baba vavo chaivo chaivo.
ife kana munhu usina vanamati anoti vamwe vedu mafelo Zimbabwe saka kuna macho unonzwika fast vanonga vakasvibiswa naSatani vari kuonenge pamwe ava na vari kuwesta mari ndesaka vachipuwa ndazanamata kuenda kuchecha kana manamata muchechi yoga kufundisa kaparidza iwo first day uchadzokerei azvishaiti adari kukanganisa vanhu ada kubatsira vamwe kuona mari kanyanga achibatsira kana ngaabatsire zviripo ende kana usina zvekukomenta nyarara kuri kanitsvage mabasa kutotuka saka autorwadziwa nezvinhu zvitoiti saka kutorwadziwa kongoti oraiti tumira inini kana ngouya kuZimbabwe kuno tongodya newe mari yacho pane zvekuti kana uchirwadziwaka which means iwewe kwaurikoko wakaomerwa dai wangaone mari kuti tinhirineka uri munhu wekuti kuti waitowedzerawo futi don't say kuti tsvagai mabasa hakuna maqualifications tinawo hanzi kana munhu usina zvekuita kana usina zvekuita ukapinda magumbezi ako ukavhara musoro pane zvinoitika zvinonakidza zvinoitika zvinonakidza uri wega saka usatokonyetokonyera nemafoni uchisenda message uchitsvaga girini uchianza dokumenta ukaenda pamubhedha magumbezi muchidhuvhe chakwe muvhara musoro ona mwe musikana unoda uya you rather go and cook zai and egg find something to do mentality kekuti saka mabasa kangobuda savhure foni savhure foni nekuti unozowadziwa iripoa man give thanks to everybody. It's Makidho Comrade Gudo Kyalebuwa Mudimu wati rata urata nafela urata wena brayaka urata wena mama waka ausiwaka